Ndauya kufurikidza nemwana wangu wanda ndichikomunicata naye abva kuChivu, Maivon. Amen, amen. Hallelujah. Vanogona mavaona mama. Tinotenda mama muitirwe zvakanaka. Musunungurwe pazvose. Hallelujah church. Amen. Saka ndokuzvenera Mwari. Amen. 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 Ndoda kutanga kuti vanhu mese muri pano mutitendere zvikuru wadzana. Welcome yangaitwa ndisati ndamboiona. Amen. Hallelujah. Maasha woye. Tinokutendai Mwari vakuitirei zvakanaka. Vanhu vanongoda kugamuchirwa. Vanhu kune vamwe vasingagamuchiri vanhu. Munhu anongodawo ngoonawo masimairi achingogamuchirwawo. Munhu adi kungosvika pane vamwe vari kungozvinzva vachingozviita vanani, vachinge vaenda kudenga, vachinge vatotumwa naMwari kunge vadya naye breakfast. Veduwe tinoonerera veduwe. Zviri parutivi rwenyama. Unoshati kwava ndovani vepana. Kwava ndovanonzi vani nofunga ndove denga racho ndoparira. Tiri vanhu veduwe. Munhu.